yaifana panze ya makina veservice farm mai mahachi veservice farm varipo vese mai mahachi varipo varipo iri uripo vamakina vacho varipo iri nyaya iripo panapa ndeyekuparadzira minda nemombe haisi chete tawachigara padara apa yakagarwa vakapiwa advice yekuti vaende vanopiwa assessment nearex yekuparadza kwavaita minda yavo vakazviita here prop assessment makaona here mudhumeni takamuona kati takanonoka kana kula ndomutemo mbeu ikadyiwa nhasi nditika inoda 72 hours from the day of garment inoda chi 72 hours 72 hours is 3 days within 3 days andi mbeu nyangwe kanaiwa zvinenge inenge isati yachinja nyangwe yanga yachizochinja saka chitiudzai kuti kana munhu anga achipomerwa nyaya yekuti adyisa mumunda mutemo wedu isusu hatipe mutombo tisina kukontrolewa nearex vearex ndo vanotipa kuti mombe dzaparadza chibage chinogona kuti chichitipa 2000 kgs handiti so isusu tee tagaidziwa kuti 2 tons chibage chemunhu dzaparadza handiti ka munhu takumomudza kuti chibage chemunhu ichi chinouya rini 2 tons dzake pachivanhu tisati taenda ikoko tinenge takutanga newe wacho wakatadzirwa ona shamwari mombe dzababa namai avo dzakaparadza chibage chaikwana 2 tons iwewe sevamwe vako kana kuti semunhu waziva kuti ndo zvakaitika uri kuti chiine nyaya yayo i2 tons dzinofanira kunge dzichipfakama iwewe wotaura kuti inini ndiri kuti hongu zvakaitika asi pa2 tons ini ndakuda kuti vabhadhare 1 inyaya dzokutaurirana kwevavakidzani mumusha zvino apa hatina guidance ndiani akaenda pamunda akanoona kuti chibage chadyiwa makavatora pachakadyiwa manje kuti tizoziva kwanditi isusu zvedu sedare ramama nyaya yachona inotinetsa panogona kudyiwa chibage 15 madzindi touya pano toti munhu abhadhare tani yeiri tinenge tatadza basa saka nyaya yekudyisirana mbeu kana yasvika pekuti yakuda kuenda kumatare inoda kuuya iine umboo unoita kuti dare rigogora kutosika nyaya ipi nenyaya iyoyo I think ndo zvandingaite ndichitaura nemi tine urombo zvikuru hwekuti ivo mai ava vari pano zvavo ndinoda kuti ndivabvunze for the sake yekuti muri vavakidzani mungazenge muri kunogara sei mukugarisana kwenyu mai makambotorwa here navavo vachinokuratidzai panhu pakanga padyiwa nemombe munhu ndakatorwa first time noti apa patazoya first time ndakataurirana pasabhuku mukawirirana kuti chii pasabhuku vakati vakaidanga zvakasimba vakanditonedzera kuti vake danga rakasimba Alô, mai mahachi yasvitsa kune nyaya inonana chimangenya ihongu zvakati nyaya yangu ndakandisipa paine kompleni yekuti mombe dzedu dzinofamba range muchidya minda yakawanda
vakanzi mushandi wavo ndianenge aripo Ndiwa. saka mune rekodhi yakaipa yemombe dzenyu endi munoratidza kuti chinenge chichishanda hamene kune mushandisei mombe pachezvayo haitenderwi kuti iende mumunda meumwe mumbeu dzakarimwa. Imimi hongu Alex haina kuenda but makaita mukanoasesa mukaona kuti shuwa mombe dzenyu dzadya mumunda memunhu ndoke kutanga sekutaura kwenyu ndobva dzadzokera kuti ndobva dzanoparadza kuti munda wemunhu iyeye hamuna kuzoendako kuzochinoona chii ichocho pavagarisana. Sabhuku wedu ari kumbe padzakadya futi makaita nyaya ndakaendawo ndikanoona asi paka pane vashandi vanogara makaenda mukanoona dzakadya kazveshuwa dzakapinda semombe dzakadzokera shuwa saka hatina Alex toda kutaura naimimi nevaridzi vechibage chakaparadzwa nemombe dzenyu. First makataurana ukanzoenda munovaka danga rakasimba kureva kuti yakanga iri warning yekuti achienda munovakawo danga rakadini ndobva dzadzokera futi mukadzokera mukatonoona asi pakanga paine vashandi handiti imimi semhosva yamuri kupomerwa iyoyo semhosva yamuri kupomerwa iyoyo yamakaona kuti ashuwa mombe dzadya dzadzokera futi semombe dzakambodyapo dzadya muri kuti chii kuna hama dzenyu? But asino matauro amunochiita munomuda kutorai kunzwisa tsitsi chaizvo kuti vanhu vese vapati mai vai munochituka vanhu vamatanzira matauro enyu makasimba kuresista kuti musatendere kuti mhosva yaparwa pano handi makuwana ndo nyaya dzinenge dziri kutaura chinove chinhu chakadini chakashata. Mukaona vanhu vaakuzosumuka vaakuuya kwamambo nyaya yabhotauriranwa muina sabhuku kureva kuti panenge paakuratidzana kuti hamene kuti ndimo kumangana panzokumbira ruregerero imwe nyaya inoshandisa mai vanhu kuti ivo vanoti hatikugasi pavo kana pasi pavo ndakasirwa nasikuru wangu indori nepepa asizotiwa nayo mune tsamba yemunei pamunogara ine yangu yasekuru wangu ndakanzi dzichapinda so muri illegal settler muchida zvinhu zvakadaro nyange vanhu vanoda kukupai pekugara pacho vanokupai sei imune pepa rei iofa leta ndore munda inasekuru wangu saka kureva kuti ivo ndo vakatogara panhu pari wrong havana right yekugara panhu pavagere ndo vane mombe dzaakuparadza minda yevanhu havana grazing right mombe dzavo hadzina grazing right havana opaleta imi makabva kupi mama chinorwadza ka ndechekutsara tichitaura neni hamusi kuda kutaura ichitira kuda kutsengetudzira ndakabva kugokwe ndobva masvika mukumbozvigadzika panhu pamakagara makapuwa nani panhu pamunogara patinogara taakudzokera dati makapuwa nani tangondotigari nekanzero pakapasina kana munhu anga aripo kansela haana right kai kuti anongoti munhu gara kune ministry of lands inoita basa iroro imimi penyu pamakagara pamaakunetsai makangoti garai kulenzi pamusoro varipo vakaenda kulenzi vakanonzi vanga vane mapepa anga anawo vakanonzi mapepa ei ourimisi saka varimisi vanongosvika kungopuhwa pano
kwavanoda kugara. Hai, vakabvunzwa kuti pamugere panani, saka varaisa varasati vauya ndobva vati hapana aripo, ndobva vakanzi garai tozokupai. Vanga vasati vauyawo atozokugadzirirai upenyu, garai. Munoona nyaya iripo ndeyekuti ndoo zvakaitika munhu hapo paploti pake, vanhu vakutora ploti yemunhu vakunomuakomodera paploti yemunhu, then uyu kuratidza kuti kana pasina chimwe chisimba chakashandiswa chinoitisa kuti vaya vape simba kune uyu ndechekungoti pakauya muridzane tsamba vakade vakaudzwa kuti amai patata kati mugare paipai muridzi wapo auya netsamba iko zvatati tifunga zviya hazvichaita imi michiita sei sudurukai tipevhewei yemunhu ane chunhu chinoisa kuti agare panzvimbo pake. Ndo nyaya iripo. Imimi vaya vanhu venyu vaya makuvanyadzisa kuti hamusi kusiya mombe dzenyu kudzichengeta dzakuita basa rekudya chii mumunda mevanhu. Right, pasina zvimwe zvokuti havana tsamba yemunda, hapana chichi. Munda wakadyiwa muchiratidzana makawirirana kuti chiinawo. Vakatunga pekutanga kwasabhuku takawaregera. Saka pakaja pechi2 ndo kwakaramba kudai. Vakaramba kuya kudai. Vakaramba. Mombe dzadyiwa munda kwamamboenda kuya mukati ndakanowana kune vashandi. Chakandirambisa chekuti pakaita sokuti munda weava wachii kupepa richiuya rakadana zita reava kana raiverire vavava madedziwa idzwai musaendere mberi teerai kuzoda kutaura kuti chii kana vari ava vane tsamba yamakanga mapiwa uyai madyisa munda mevava maiyambirei kana makanga mombe dzadzidadya munda mevava dzadzisina kudya meava saka mukubvumawo dzakadya mevava pakakura zvakadii vamuri kufunga kuti hapana pandakatarisira kukohwa zvinhu zvakadini apa dzakabvengeri aperi asi kahamuna kuzozviita kuti zvive professional kuti muve nerekodhi kuti padyiwa hayi haperi kakufunga kwenyu handiti ini ndoda kupanica amai ava chete kuti havaigona kuzoramba kana mombe dzenyu dzadya mumunda memunhu 10 times munofamba 10 times muchienda kunoona padya mombe dzenyu boti mukusiya kamombe hadzina munhu ari kudzichengeta saka hamungazoita usimbi hwekufamba kunoona kuti mombe dzedu dzapinda kuti munda memunhu apa hamuna munda vanhu pamakagara handini mawana kana makatorerwa zvamakatorerwa ndozviri kukupai simba vanhu venyu vachichika kukudzai chokwadi chekuti vanhu pamakagara apa hamutenderwe kunge makagara pamunenge muchipiwa paipai munotenda kuti hatichagarisana zvakanaka nevanhu motadza kugarisana nemunhu zvakanaka makuita zvinhu zvisina kunaka handini kuda kuti mubate makuku kune hama yenyu vearex vakanga vasipo ava havana kutora arex kuti asese pamunda asi muri kubvuma nemuromo wenyu kuti dzakambodya kekutanga uyo akakuregerai ndobva dzazodya kechipiri pamaramba kuenda ipapo madzosvikisana kuni chii chamuda kuitira hama yenyu imi moka idare rechivanhu chii chamunoti venyu wee ashuwa mumbedzi lokuti ini taakuzonokuteverai kuti aiwaka hamugone kushungurudza munhu ane right yekunge akagara panhu paakagara imi hamuna ndochinja musiri kuziva izvozvo hamutorina right hakuna munhu anongonongedza munhu komunouya kuti gara apa achishandisa simba rei
chii chamunoda kuita. Mozotyisa muchiti ndindakakurimira kusimbaramema kushandisa kuti mombe dzangu dzakarima zvino kubva mumadhisemba pasakadyekwako zvino ndakanda tsvagira udongo ndichikireta kuti dzisadzikirako tatira yavo andaigona nako hadzichaendi isho hadzisi kuuya saka tadii kunzwisisana navo kuti ezvino vakazonyatsotsvaga solution yekugadzirisa problem. Tinoramba tichidzokera kune vanhu ichirikadzi kana kuti ichirikadzi baba varipi? Baba havapo vari kubasa. Vari kubasa? Vairwara papesa. Vairwara. Kana mupurisa ndakamuudza akatotaura navo vachirwara. Asi vari kubasa. Hadzina danga mombe? Hadzina. Saka kuda kuti dzino chinopinda munda memudzi. Apa kutanga ndandichangouya ndakatozvigadzirisa zvose. Nokugadzira matambo akakura zvese ndakazviita nguva diki iyoyo. Muchigadzirisa dambudziko. Muchigadzirisa dambudziko. Ndanga ndichangouyawo kubva ikoko kuna baba. Ndachangouya dzaigara nemukomana saka dai kuri kunadzo. So ameno ndima tingatotaura navo amukoni here kuvapa umwe mukana. Kana ndingwapa ndokuti sezvo vati vakandirimira ndongoita sokutaura kwaari tozotangira pekuti havana kuzouya kuzorima. Handiti I think tingadaro zvakanaka vachazouya kukurimirai vedu vepaya zvinoti akugadzisana zvakanaka tichirega nekuitiro kamvura kwete zvekuzoti rimai 2 hectares then aiyo tinongoda chete chinhu chinongoratidza kuti munhu azadzisa chii vimbiso yakapa mudaro kamfore chako ndokwekutangidzira vasati varima kumunda kwavo. Handiti kuitira kutombosekererawo kuti pandakarimirwa paya. Handiti so ndakutenda ire kunzwisisa kwenyu then aikugarisana nezvakanaka. Kovaya vatati isusu tifonera witness uya azodii